nemakurukota edu apamborina nyaya yakainyanya kukura. Saka ndichamisa handimbotomuzivi kuti ndiani. Ndakaenda mukenhalonga 2009 October 26. Marekodzi medu hatimuzivi, marekodzi asabhuku haasimo. Saka sabhuku wakaenda kuna iye koti, izvo wakuenda pane munhu ndakanatsa kupa nzvimbo yake kuti arime, wakutoenda nemuberere make. Zviri kutaura kuti kukazi inini handina mambo, handina isha, handina sabhuku. Mambo uyo ndinosha ndiona zvinenge. Inini ubva ndachizwa kuti sabhuku aibhanditaurira kuva ndachiendawo kuna iye ndandotoenda kuchechi ndikati handichaiti kuchechi rekai ndoti. Kubva ndasvika kuda kuti nditaure naye kuti ndibvunze kuti inini muri kudaro, muri kugara, hatimbomuzivi kuti muri aniba. Kukazi inini handina ishe, handina mambo, handina sabhuku. Saka ndakazofo ndikati regai ataure nedziso ramambo. Ndakafonera uyu muchinda dziso renyika, ndibva ndamutaurira kuti tauraiwo nemunhu uri pano. Wakaramba kutaura nachangu, ndikati taurai naye uyu uri pano. Wakaramba, taurai naye, wakaramba. Saka ndiyo nyaya inotauya pano, haina zvizhinji zvinhu. Kwanza handina mambo bani naisha, handina sabhuku, unoziva ona zvinhu. Mazvite mhuri wedu manyika. Pamusoro Mambo Mutasa nemakurukota ake, pamusoro ivadare wese varimo, pamusoro isabhuku wangu Zengeni. Inini kuti manditenderawo ndaikumbirawo munditendere kuti ndisanangudze kuti vanhu vekaZengeni vari kurwanira. Ndinoiramba asi kuti vanhu vekwaZengeni vari kurwanira. Vanhu vekwaZengeni vari kurwanira vanaZengeni. Penda inini ndakarwara, ndakabatwa chirwere chandisingakwanisi kutaura pano. Ndapuwa munda wangu ndibambo uno waTzengeni. Ndobva ndarwara pandauya muno. Penda akazodzoka kuti ndiendewo pamusha pangu, ndakasvika maraklesi ato ndilevha Zengeni. Kubva wakamusha wake ndinanda. Ndikaita police case alright, gore rapera ndobva ndakasvika maraklesi ato awa akafamba pa Clever Zengeni. Ndabvunza sabhuku Zengeni ndoti ndayaziva sabhuku ayapa. Anoti handizivi kuti ndiani wakaisa munhu munda mei. Ndikati sabhuku kubva auya. Ndikati sabhuku ndaikumbira kuti onani inini nemunhu uri munda. Anoti inini mugani wenyu uri papembuya mamutiyana ndomuziva munda ngewenyu ndinobvuma zvenyu munda ngewenyu. Kuti handimuzivi. Mugani ngeuyu muti wakadonha. Ndinoti muti wakadonha wasi mugani basabhuku. Muti wakadonha undori muti wetakatema mazuva ataitema muti. Mugano uri kuseri uko. Kana mukabvunza mai Makido ndiwo aigara pendakagurira vanhu panyamukwarara. Sabhuku unoti endai mwadaidze mai Makido, inini mugano handisi kudini, handisi kuuziya. Kwakubva ndadaidza mai Makido. Mai Makido akauya zveshuwa akafuna akati sabhuku ndiri kwedza kusanangudza pakabva daka. Alright. Mai vari apa ishe vataura kuti imini makataura kuti hamuna sabhuku, hamuna ishe, hamuna mambo. Ndikupe ndudza Right. Mungaudzoka ipapapo kuti akataurika here. Handina kumbotaura chiro. Mbuya vakandidaidza vari pamusha wakavakwa iwo uri munda mangu. Vakanditi uya pano muroora wangu. Ndakadzika zveshuwa ndikaenda pana mbuya. Vandada kuachingamidza tikasandichingamidza handikuzivi mudunhu ako. Ndikati mbuya zvambodini zvikazi Mambo Mutasa ndiwo baba angu, unoziva here kuti vhiringera baba angu rewakatsika here. Manje hauparini, haupagari, yanga akatogara nemukadzi wakamunda mama. Ini chendakakona kuchema, zveshuwa ndakachema. Ndakachema handina kudaira. Zvavari kutaura kuti wakati taura nemunhu handisi kutozviziva, dzitori nyaya dziri kutogadzirwa. Apedza kudaro ndopendakafonera paakazozi vakabva vanyarara havana kuzouya. Izvozvo izvo vanhu vakurima. Ndopakauya futi mbuya ishe vachibvunza muzukuru wangu ndakasiya pamba vachiti wakamona munda akati buda mumunda haubvumidzwi kurima bambo kuti handikuzivi. Munhu wako ngaende kutsvaka munhu wakamupa munda. Kwabva andifonera ati ndizvo zvandataurira. Bva ndafonera sabhuku Zengeni. Sabhuku Zengeni anoti inini nyaya ika mbuya ishe akandonditi wakati hakuna mambo
asi zvekunditaurira kuti akambouya akaona neneyo haasi kunditaurira. Ndikati ari kuti musarimi akati kuti ari kudaro handi basa rangu. Ibasa rangu sabhuku ndinopa anhu ndaandiroba. Imimi izvozvi muruzi muri kuendesa kwaMambo. Endai motsanangudze nyaya yenyu kwaMambo. Handina zvendakambotaura nambuya kunze kwekuchema. Endi sabhuku zengeni nhasi watondifonera. Vakanditi muripi mavakadini kumba kuti ndikati kwakanaka zvikazi muri kuuya ndikati aiwo ndatouya. Endi sabhuku zengeni ndakambovafonera mazuva apera. Handizivi wati ndiri kuuya handizivi wasvika. Ehe. Ndakavafonera ndichiti ndoda kubhadharawo mutero wangu. Vakati mutero izvozvi handiko. Vakati handiko. Vatokata foni. Handiti kwakubva ndazoenda ndikandibhadhara hangu mutero wangu kwaDA. Ndaenda kwaDA ndakazunza mapepa ndikati hatina mapepa isusu vanhu vokwaZingeni, hatina mapepa etakadini etakapuwa zvikazi hamubhadhariba panapa ngekuti hamuna chini izvozvo. Asi sabhuku ndinogara ndichitaura nawa kana ndiri kunyepa kwavadai. Sabhuku zengeni ndirimo. Ndozvendiri kuti inini handitozivi. Ndakapuwa munda ndisabhuku onward. Kana mukavabvunza iye wakatouya wachitaura kuti zveshuwa mbuya ndinomuziya. Ndiri kuona paine nyaya dziri kubikwa hadzo kutaura chokwadi, mukazoongorora muchazonditendera kuti mbuya ari kutaura chokwadi. Handina kumbotaura chiro. Handizvizivi. Pazvakataurwa izvi Zengeni angari kundera. Nawe utaurwa ndiSamuel Zengeni sabhuku. Pastendi yamai andofunga wangu akasoenda kunofunga pane makore akusoma practice. Wasokumira. Wafunga pane nhau yawatsanangura wambotanga kutsanangura kuti mari akagumira wambotsanangura chiti azvingwa Zengeni. Pane unozi Clever Zengeni. Ndofunga ndiye wakazodaidza mai ava pane panext prize paya zvinenge panext pambari kuita shoko sata takapaisawo umwe kure. Sandopo akafonerwawo mai uchizi pamunda penyu padini pamunda penyu patengeswa ndisabhuku Zengeni ndozvawakataurirwa. Asi pasina wakatengeswa. Saka wakazouya wabve kurima. Wakati mugano wangu waigumira kuti tikataiwa mugano wanyazoku nemugano wenyu waiguma papi unoguma apa tobvira watsanangura sati kati anochita kuti nyaya yenyuti ndigadzirisane nemunhu uyu nemugano wanga ari. Saka iwe ndopa wakanga uri kubudisa mashoko ekuti handitongwi ndimwe bangoti handizivi zvekuti sabhuku zvandizivi kuti ishe zvekuti Mambo zvandidini handizvizivi ndakapuwa ndiona ndo mashoko akabudisa. Akabudisa mashoko iwona kuti handitongwi ndimwe bangoti inini sabhuku inoziva munhu wakandipa munda ndiona. Tikataura toda kugadzirisa ingoti tisipa ground zvaona dii makasopuwa long break 5 years dzisizimwamisipo nezvapo zvati programu yapo neyekudhara zvasiyana. Saka ndopa wakabudisa muromo wekuti handimwe munganditaura zvekunditaura ngemunda wangu. Saka ndopa wakabudisa mashoko emuruza ngoti muzvaro unenge akazodzikawo futi anonga wangu wakubhadhara bhadhara wangu asati wabhadhara. Sati ndakafuna wakati ndakafona kuti ndinobhadhara sabhuku ngatizvandi. Sabhuku umeenda kwaDA kunobhadhara mutero wacho. ndakutobhadhara. Ndakazoti kunobhadharwa mutero handitozvizivi muchero. Ndakafunga kuti Anyway, it's okay. But nyaya iripo ndeyekuti ngatigadzise chinhu ichi zvinhu zvifambe zvakadini zvakanaka. Chiri important kuti vanhu mugarisane zvakadini zvakanaka. Maybe pamwe mimi mukwanisa kungopiwa information naonard yekuti ndiye ndichiri sabhuku kana ndiri chii. Asi chokwadi chiripo chacho kuti sabhuku apo ndeuyu, ishe aripo ndeuyu, ndo watowa watungamiri wechii. Muri kuwirirana nazvo here kana kuti musikirana nazvo? ndinowirirana nazvo ngekuti handina chandinoita ndisikafoneri sabhuku. Ndiri kuwirirana nazvo. Asi mashoko kutaura chokwadi pamberi paMwari ndinopika. Handina shoko rendakataura. And avari kuti ndakazotozwawo kuti zvakazi. And iwo izwai vakanditi daidza munhu unoziva mugano. Akauya mai Makidu akaratidza mugano iwo akati handipo. Vakafonerana zvekuti kwekoneti zviripo. Harisidare remugano idare remuromo. Bozi mukati hamuna ishe hamuna sabhuku munoshaya kugara. Hanzi mapiwa vanhu vari panzvimbo handiti sabhuku yenyu uyu ishe yenyu ndo vanhu munoshanda navo. Chatingoda chete kuti vanhu chingorespekta naye
chigaro chake muchigara mugara zvakadii zvakanaka. Zvinoti neishu yekuti izwai mbuya, idzi politics dzemune mada kupindira manje hadzinei nezera renyu. Politics dzemasabhuku nemadzishere madzipambo idzi aiwa maita mudiki siyanai nadzo munoremerwa. Imi michingoshandai nezviripo mukada kutsvaga tumwe umwe anenge ane tsamba nguva iyoyo ndiye mukuru. Saka imi mukana mumutaura zita remunhu akaenda akakupai fine, hakuna zvinhu akakupai ibvaima anizvo haana kunzi zvakakupai chese ibvai, asi tongoutarai choti zvaakakupai paiva ndiye hanga achiripo, asi izvozvi zvaasirichi haasisiye mauripo wapo ndeupi ndeuyu neuyu ndiwo wamunodii wamunofamba nawo anizvo. Endai munogare zvakanaka, respektanai chete ndo zviri important. Pamusoro shumba ndimbotaurawo izvirimi Taurai tisi. pamusoro nditaure izvirimi. Uri kuramba here kuti wakati ndakati taura naye nedziso ramambo iri achibva aramba. Everson ndiye wakagatoriko, ndiye wakatoteerera. Ndikati taura naye uyu ndiye mambo Mutasa wacho, achibva aramba. Zvino kuramba kouti handina ishe handina mambo handina sabhuku tinomubatira papi? From 2001 wese vamwe vari mumabhuku iye hatisaka. Uyo ari kuti mai Makido munhu wakasondonongwa iyo kuchengeta imwe stendi yepadhuze, kukazi unauya uzondimiririre ungongava kuti ndipe mari ndingokupa mari. Munhu angari kutotsvaka wake pekugara wake handiwemo futi mai Makido nezita rake hatirizwi. Uri kumabhondo iyo nezita rake upena ronga hakuna. Ende mugare zvakanaka mazwa ere mbuya. Sabhuku ndiyo nokupai panotangira munhu. Respectanai leadership. Sabhuku ishe warimo mugara zvakanaka, hamukwikwidzani nevanhu anizvo. Tiendai monyorwe mubhuku. Asi munda wangu uri kuti wakuda kugura nepakati ndo zvandati haugurwi pamunda wenyu. Tatiendai mogare zvakanaka, chiendai monyorwe muchii, chiendai monyorwe mubhuku, mobhadhara chii mutero wenyu, matonge matogadzirisa chii marelations enyu. Masaitoza chiendai kumba kwenyu mosvika munobhadhara mutero wamunofanira kunga muchidii muchibhadhara. Hapana lendi yenyu iri kutorwa, mugara zvakadii zvakanaka zvapera anizvo. Asi chikuru ndechekuti zivai kuti nzvimbo ine chii Inowaridza. chinokanisa. Uyu ndisabhuku, uyu ndishe. Kana paine tumwe twekutaurirana makuchienda manje local level moende kutaurana makagara pavi pasi pemuti kupi kwamunogara kuti mugarisane zvakadii zvakanaka anizvo. Handei